unoona chinhu ndangotenda vese mari kuinonotorwa macovid test kuthis company. Unoona guys, ndirikudya ndinoda kutele because of you guys, mafollowers am guys, pane imwe nyaya ndautaura ndaimbotorwa asaudhisa mumalaboratori. Pamalaboratori kuti ndaitorwa ndichitobuda positive fonege papa rachavashanda nana, its only negative jujujaiyaanikwaza kuti kwira ndege izvozvi ndokwandoshanda navana. I'll tell you, inonzi UBC Clinical Laboratory. Ukangoshika chete, ingoshika ungotaura kuti TBM kana DJ Towers. Ndoita mari. Ndaita mari. Andonzo. Saka guys, muriona kambani. Ndoi kuti nditi bubu, nditi bubu. And you guys, kundive millionaire, nditori billionaire in rands because of you. Nemunamato yapapa. Provided. Amen. Ndine problem guys, ndirango kudzai mukacheka problem yandinayo prove unozi handifariri sadza ndorifarira but mazuva ano taprove pandoro Towers kune inonzi wafaya uri kana uri kunze like prove munhu anoenda unana Israel ikuzinoari kuuk vakangoenda just to refresh kumina unona boraraji munonona nakamba friend yavo isan mbumuna chitava bora vonditengera chi pawafaya. Anozo, it's an application yekuti unotengera hama yako chikafu mishonga chichi. It's an application ndo wafaya tarse. This wafaya ndona zuru jeje ndo zvandakatotenga izvo. Anozo, right now tangu cha two slice pizza to because sadza sadza ndo mbori love sadza na matemba no yamba sadza zvo and aid your girlfriend. Well, we knew Timone. Put sake, could I ask you? Put sake, and all our social media platforms. So, join us and let's praise God together. It'll be amazing. Amen. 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 Last week Saturday and look south. My COVID test and agashandisa ndeye UBC. Kanchiti UBC ga inokurumidza ende inogona basa. Ndokunorwa ma COVID test nana madam boss. Ndokunorwa nana tsitsi my titi. Ese ma celebrity andorwa ana mukoma ja ana sipo. Munhu wese ndowanorero. But nyaya ndeyekuti ukasvika pa UBC unogotaura kuti TMB wanzwa kuchirira ndo code yangu kana DJ Towers unopiwa discounts because unoradza unotamba na celebrity UBC for life. UBC for life ite zvandataura. Excuse me.